bantu akhiro. Maladi bazukulu. Ndarungwera kuchikara murukara chani kuchema chani. Kumburuka chiro. Vana vari kurwara. Dzokora mabereka tisa tinari. Siyabika kurukuru. Uri kwacho kanga? Anza kadi mzukulu akusutanga kupinda dare kana. Ichokwadi. Wabwera muno. Wabva kupi? Ndabva kuUshewokunze. Wabwera wa nyumba. KuUshewokunze, kwakati KuUshewokunze. Pakunonyatsomira zvakanaka. Nyumba ine firazi. Nyumba mune firazi. Anza ndokupwanyura imba. Ndini. Wazari kuzogora mangwara ndakupasa vandashani kuveresika. Anza kwaya pano chichema nenda kupwanyira musha wako. Ukagadzira zvinhu zvako. Dzindu dzauruka njani. Nhasi uyu zvako ndowakumana kakubira here. Handisingatozivi ndatotanga kutozvinzwa izvezvi. Warukana wapedzera Vana munovaziva here vana kumana? Handivazivi. Waonangana kunyumbako? Umaonana sei? Vauya namai vacho vachikumbira ruregerero. Vachiti vana vangu ndovakauya vachipinda vasudza zvakanaka. Waya nemukoma uyu ndiyanga ari kugona kutaura. Ndiyatonditi ndiyasvika kumba ukachitaura achiti ndaona ndisiti akapinda mumba umu asi vamwe vangu ndovakapinda ine handinoita sei handina kupinda. Saka ndati nangu handikwanisa kuti ndikubatsirei sezvo zvamuri kutaura izvi ndingatokwanisa nemukuenda nemu kwasekuru kwandakaenda. Umba ubabatsika. Sekuru? Umba ubabatsika. Vasvika kumba kuseni kuno kwanhasi. Hongu. Chakunombereka tisa. Iwe mchaya mkwere. Iwe mukomana uyo wakapfeka zveblue. Kama. Machina chani mwauruka manjonja bzintu. Ndowangwana wako ndinoita basa rapakaita nawakomana. Vakomana shamwari dzangu ndotamba navo. Wana ari kukadzana mberi dzekutaura bzintu. Shamwari dzako saka makazvifambisa sei? Vakomana tamba navo masambira tangogara achiita mazuva ese chikotamba tese. Ita mushando wachani? Muchitamba mutambiro mune zvamunoita here mese kana kungowirirana? Kutamba tese sevanhu vanogara chinhu zvimwe chete. Asi shamwari dzangu seFriday suchura vanhu vanongotozokotsvagadza zvamwari tingobawo zvinhu zvangu. Saka museFriday tatongoti tatobuda nechingoro chiti tinoda kutsogozvikuba nemasaga tichitasangana nechibage tokwasatotora kana chibage kana chii. Saka vakomana vadzoti chibage achiite toda chinhu zvinokwanisa kutunzira mari nguva iyo. Usodedza makumbo yako ekudzokera. Patakaendo pambuva ava pasina vanhu amai tingoziva nguva uno pamba pavo. Taenda pambuva ava tasvika pasina vanhu. Ndopatakaona vatakukanya. Vakukanya vapinda ibva nanomira kurodhi ine ngoro yayo. Votora zvinhu nguva nezvinhu vataisa ngoro vatanodara nazvo mumba mavo. Zari dzine ngwai? Hatasina mafoni kana wachi kuti tingazivi kuti nguva. Masikati manheru. Zvii zvamakatora? Tatora stove. Alright, mira. Makapinda sei mumba mamaya? Vakakukanya nechizi wesana. Saka muri kureva kuti wati makabva kumba nechingoro muchida kutsvaka chibage. Taitoda kungobawo chibage. Tototi pataona pane mingi tinongotuma chibage chesamasaka. Saka tinobika totengesa towana mari. Alright. Chibage chinotsvagwa nechizi nesando. Tatinatengositira vanhu vangotongofamba tatsangana nevanhu vanebada kuvhura kana chinhu tokutora tengokwanisa kuvhura saka tori basa renyu. Alright, munun'una ngatidzokere kwekutanga. Muri mbavha munobira vanhu. Mira sikutsvaka zvekuti munotsvaka mari yatipindura kunze. Munobira vanhu zvavo muchitengesa. Sekunde munomira padhora. Munotobva kumba muchinobira vanhu muchiti munobva manotengesa. Pamba pamai ava makaona kuti havapo pamba. Ndobva maita sei? Handokona zvekuita shamwari dzako.
ndatotaura chokwadi zvekuti makabva muchida kunotsvaga chibage muchida kunoita so imwe nyaya yemurumusi toda kuti mutaure nyaya enda kuti musunungure kana musingadi tosiyana nazvo makabva kumba makaronga mwana kuti amai ava taurai chokwadi kuti chii chamakazoita kuti munosvika kumba pamai ava hari bhozi handingoti ilakire kuti makangona kuti hapana vanhu aiwa sitadomba tirisangana tawana chibage kana munhu tongotema tatone masaga mundura tinototema titopatika kuti apamba pachi hapana vanhu takatombonoka tikatatinga tamukana matombo izozapakamana vachabuda hapanana machikonisa kubuda ipapo ndopatika kumana bhoreke apukanya nibva nanomira kuteteta kunaona kuuya makapwanya papi imba yakadaiso makapwanya papi chepe pasaidi nedu akapongopwana chibuko ichi aona bapinda vatora zvinhu kuti zvinhu okuda nestovhu stove yechi gas stove plumber stove electric stove 4 plates electric stove yemagetsi wakuda wakuda nebhatiri netv neinveta wakuda nadzo vatesa mungoro vatenda nokana zvimba kwavo sekuri ngadzi moto yasutaurisa kuda nadzo gadzi kana buda ndibva tatora zvinhu zvezvabva tinonarana nazvo mumba kwavo makuseni takutotsvaga kuti titozvitengesera titotsvaga mabhara tasheya mabhara ndopatakaenda pabasa pamwe amai vanoita zvekubuda sadza amai vatotombovacherera mvura chivatasiva chitupa chisadza saka tatopedza kudya amai vavataka kune zvinhu zvatoda kutengesa kuti tiwane mari tikwanisa kuteera tikwanisa kuteera vabereki vedu vakaenda kwamutare amai vabva vatombotonga kuti varamba vazoti takati zvinhu zvese tikuda 150 wazitipa 100 zvinhu zvese tanga tinazvo ndibva zvaita sei tadzokera tatopiwa mari tadya mari yeta tatoshiyana mukuru akatora 40 sitapiwa ma 30 tashiyana mari yatatodya semande ndokuva ndakadedza mai namhomzi yedu kudedza kwakurwara kuzoti nini vandati vakomana vangu vakazitaura muchokwadi chavo kuti tine munhu kwatakapa tounze munzeve dzedu chinzeve munodzisira chinhu zvamakapa akadaro ndopatakadedzwa inini ndiripo nanawo vakomana ini ndaikunzwa ngovhunduka pandiri kana kuti nditobuda ndiende kana unonamo wangu vaingondirambira ndizokuvhunduka saka pandakaziva namai pandawadza chokwadi chese chingeti ndopawadza kuti sisi tofanira kuenda kumba kwamai vacho vakabirwa tonowakumbira regero tovaona tonoti nyaya dzacho tinogadzisira sei vaita sei taura saka nhasi topataenda kumba kwamai ava tasvika kumba kwamai ava tavatoona ndatovaudza ndozvatakaitawo panapa mai ava tombotirambira chivaitotagi nzangu ninangu ndakazviwana vatonzi namhonzi amai musadaro nokumbiro regero mukumwe vazobvuma vatayanawo kuno amai makabirwawo sei pamakabva pamba zviri kuenderana nezvitaura nemukomana chii chakaitika musi wachiwe zvandakaita ndakabuda pama6 ndichienda kana maibhuwa kwanogara nechekuzasi saka vakati vachiti nandafonerwa chinzi vasudza zvakanaka saka ndopandakabuda ndichitirega ndoenda sei ndinovaona ndakatosiyana nangobika muriwo saka pandakatodzoka takazodzoka zvekuma9 ndopandakati ndikinure dhoo ndikuona dhoo kusvika saka kurohwa kwakaita pamudhuri pakaungana mavhu kudai saka rakada kunodonha asi rakazogamwa nezvidhina zviya zvakaroverwa mukati ndokusvika kwandakaita ndopandakatozotarisa zvinhu ndikuona hamuna kana chinhu nokuti dhoo rakadamburwa kumahinji mangwana makuseni vananguudzowana endi ndakatosvika nguva yokuti nditi ndinoshedzera ndikati ndikada kubuda panze ndakatongoya nemurume wangu tikasvika nekutopinda panonde tochikoti pamwe togonoita sei pamwana vari padhuze togona kugunda saka mazona makazona vauya manje ndaona vauya nhasi makuseni ndikukumbira renyu saka iyo ndio chiri kugona kutaura kumwe kwamabira vanhu kwavasati vaenda kuna nasekuru ndiko vatozvinzwira panapa kozi
vanhu vari kubirwa kumana ende takaramba tichikubvunzai vanhu vanozobvunza kuti hey isusu sei tisingakunzwirei tsitsi rega tinyarare ngotaura wega kuti takabakwa kwakati iko kumaraini kwenyu ikokuko handiva tinotsvaga zvekungwavhangwavha vazvinzwire vega vanhu vacho kumwe kwamakatora ndikupi vasati vatomboziva kuti zvinhu zvavo zviri kupi kumbasoka tikambotora TV negas store nechiplate chacho uza tikatora pamwe pamba tidzize kuti panoi pamba papo angotata panya futi pamwe papo atatora nekumwe kwatakazotora zvinoti masimbi zvemota pamba panenge munhu anogadzira mota saka pane zvimota zvangu zvangopaka papo atatora zvimasimbi zvabva taenda notengesa KuUshewokunze uko nepapi futi pavo kwete kudhuze nekumarero kwanambe unenge uri kumberi nekupi futi kumwe ndauti uri kwese ndauti vanhu isi vakabirwa KuUshewokunze vazvinzwire ipapo nekozita kumaraini kwedu susu kwatinogara pane kwatakambotora siri kudhuze neumba kwedu vatora chii takatora pakutatora futi gas tank nechiplate chacho chituplate chechi tatora neplasma disk ndizvo zvatakatora kuti zvapera saka rati mimi basa renyu munomona ndo ramakutoita KuUshewokunze ndozvataita harusi kupese mpweredza kushara mchito zinati mpepo yamadzinza zinati mafuzire zinati mbabaisi kupedza hanzi vana vadatabatsirwe kuti vakasabasa yavo nebasa vatanga kuita unoona denda rinavapasa here vona urwere vandavapa kutarisa kuona kuti vana vadiki chaizvo chokwadi sekuru wari vaundaikutsa kana njere chaidzo nokuti vamwe vandokanganisa njere chaidzo chaidzo vana vapwera unoona kunjonja kunari matare makuru yatiko kunduzi kwavo kunari ngampyana kutsinza ravo vana havadati vabatsirwe nokuti mhepo idzo dzinopa kuti vabe zoda kuti dzibviswe pavana vanoti vachiri vana vadiki vari kufundiwa kudzinza kwavo vakwera baba vana vari kuti baba vana vakashaya urikuona vakwera vari kufundiwa kudzinza kwavo vakarambira chiyani vakarambira kufoka kwakaita kwavarombe pemukurambira sei vana kuti vaende kumusha kwavo kune hama dzavo dzebaba vavo ndaiti ndigare nevanawo sezvo ndavaka babavo vakafa asi pakafa babavo hama dzavo dzaivabatsirawo saka ndakazongoti arege ndichigarawo nevana vanhu vacho makwatotanga vandiparira mabasa pavatangoparira mabasa musi wesekuru hanzvadzi yangu ndakavafonera musi wefriday titi asekuru yaikunoku hakuna kumira zvakanaka saka nemusi wemande parwara vana varwara ndaona kuti handichazvikwanisi zvikuitika pavana ava ndoka ndati sekuru chitokwirai muuye sekuru akabva wakwirawo waranowadziwa asekuru ndavazikurenyi unoona vana matende yavenaya kunjonja andiona vana kubaka zvechokwadi vana vanobaiwa hanzvadzi yange ndakamboitaurira kuti iwe usagare newana uya nawo kuno wana ndakambogara nawo pamutare wana vaimbobira vanhu mumazai aya nehuku wafana sokutoti kugara kwaita nawo namai wake ndaudza kuti chiwadzosera kupi kumba kwamai wavo kana kuti kwefamily yavo kudzinza kwavo ivavo vakaramba izvezvi nasino ndiyo manje zvanhu zvezvandikuwakuivadiki regai ndimbogarawo navo vayaruke vanavo mogara navo kuti vayaruke ko iye zvinezvi muchagara navo sei baba sinari mwevenezi vachafa chipondiwa kwenyu vana notoona zvazvina vanofa chipondiwa vanhu vakubirwa zvinhu vachafa chipondiwa sokumbira mundibatsiro vakabira vamwe vanhu vasingazive kuti kunobatsirwa ndekupi vanovabata vaponda vamira mpepo mukuru apa ndadzidza kuti vana vanhu havarambwe navo ndadzidza chidzidzo apa vamira mpepo mukuru vamira pamusowa kupera wafunikana kudzinza ravo vana vakufunika mafana kuwadzosera hanzi vana mufani mavadzosere kumusha kwavo ndazvinza ravo ndokumbira vakudiwa kumusha ndikurira ngoma ngumbu mukuru wekufuna vana vanyumba vararame mudzinza ravo vanomufana vakomana vokufuna kudzinza ravo mugarano wakueretarisa vana mabasa kubatsira kubatsire zvichiita zvakanaka asi vana ngavaende kudzinza ravo ndazvinza sekuru ndoenda navo ndokumbira mubatsiri wasekuru ukuvamana vasepedze
manje baba wakashaya handizoti ndoita sei baba pano ndinamakwada yamajuru ndinoruma mdumbu ndinoita chiyani ndinawapweteka benu sakwana ndavapasa ndomakwada ndopasa vakwira vadodori mushonga wanzi wemajuru tibatsirewo iyo vanonga achirumwa mdumbu unonzi mushonga unonzi wemajuru ndakakuzati chiyani nkanaka ndakakuzati chiyani ndikati uchaona pano uchabuda pano achirumiwa pe ndakuti chii naye muzukuru pakwaya pana ndakuudza ti vanhu avachaya pana chabata wadari kunya mdumbu kopa vanotoda mdumbu kuchaya papa navo pamusoro sekuru saka amai vana vakatanga kurwara sei chakazoda kuti muzofonera hanzvadzi yenyu kuti vana vamusemando vakamuka vachirwara vachingombuka zvavari kuita asi zvasati vasvika pastage yazvo ndovabvunza chii nai vana vangu havasi kutaura nai maita seiko avanombotaura uyu ndopakazoe zvikanzi ndauye kuona shamwari dzangu ngati havasi kunzwa zvakanaka ava vari kurwara vakomanavo ndopakati mama takanopadza kupi KuUshewokunze ndikati KuUshewokunze ndiko makanopadza zvikanzi ndikati kupadza kuita sei handisandambosangana nezvakadai so ndopakati takapadza tikatora zvinhu ndikati saka toita sei ndobva ndati regai ndichifonera sekuru hanzvadzi yangu vauye saka sekuru pavauya nhasi ndopataita sei ndopatabva taenda kupi KuUshewokunze kwacho kuti tinoona pawakaita sei pawakapinda napo vanavo ndopatasvika kumba kwamai ava zveshuwa ndapaona pakaita sei pakapazwa pawakatopinda napo pachona umwanzi ndiyaiva mukati wana ari kunze achitambira zvinhu achinesa chingoro uyu shamwari yaivo ndoyanga yakanomira pai rodi ichiona vanhu vawoti ndokutambura kwakaita zvinhu zvamaianga ari security saka pandikutokumbirawo ruregerero hangu nekuti vanavo vatambudzika pamande kusvika nhasi unoyu vachingodaiso vari kudya aiwa havasi kudya vari kungorutsa nekuti tiri kurumwa mudumbu tiri kurumwa rumwa havasi kumbodya ukavapa mvura uri kurutsa kuti uchisei saka ndatotambudzika ndosaka tauyewo Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Sekuru mati makambogara navo kwamutare vakomana ava vaibatawo vakadiko vafane vava unhu wavo ndinoziva kubva kudhara vafana vamai vavo ndakatombodza kuti vanenyu vanoba ivava havana kuda kunzwisisa vaida kutogara nechi vaipedza huku dzevanhu vafana ivava nemazai vanhu vachibva vafana ivava zvino nhasi nomani mwakucheme izvo vezvo vamwairamba imini kuti wadzosere kumusha kwavo animwe mwairamba zvinaruso kumeze mabvunziro apedza kufunza ndiwendere mberi nematare chiporeka ndamfunze kuperi anzi anobvunza ndiwemberi amunamba vasungise kuwasungisa zvangu kubva handina kuwasunga but taingotaurirana nevanhu vemupi vemuvillage pangu yacho wekenge wachiri wadiki okay saka amai manzwa mushamwari yacho iri kutaura kuti ndoritori basa ravo kwamunogara uko manzwa dzimba dzimwe dzaataura dzaakaita dzavaka muchapapo ita seiva nekuti vatori nemhosva kavakomana ava yavakatotarisana nayo zveshuwa tori neyo mhosva ndikutozviona ipapa kuti zveshuwa saka vana vangu havaimbavha zveshuwa tozviona kuti imbavha zveshuwa ndaitokukumbira kuti vabatsirwewo vapore ndofunga vatofidzawo ipapapo ko ipapa vaorit vafidza ko vamwe vavakabira ava vasina kubatwa nezvakabirwa amai ava amai zvinhu zvenyu makazvana makazvana makanoti makaenda kune munhu wacho akatengeserwa aiwa handisandaenda kune munhu wacho asi iwo ndo wauya nazvo zvinhu izvi vovatoya nazvo vakanotora makaenda kune munhu wamakatengesera mukomana amai gara yenyu nyatsogara yenyu pasi mabva angarwadzi imi migara yenyu pasi tikatoona kuna wakomana tichiita kuti anzwisiso ndozvinoitika asi munhu wacho aiya kuti zvinhu kuti tikudzorere izvezvi zviite tangu kutodawo mari yangu saka muchaita sei manje tuna mari handimai zvinhu zvese maingoba muchitengesa kai mamusinga hapana pane mari saka muchaita sei tomboti masunungurwa vanhu vese vavataura ava muchaita sei alright ko mapurisa zita imhosva kadzamai paradzi isusu taburitsa vakauya vakakusungai
but kana uchibona kuti zvichakuridzawo mapurisa ndaivaudza vana ava dzikamai munofambirei usiku havanzi munofambirei usiku havateereri nhasi onai zvamakuita saka imamai hapana pamaitomboona here pavaita mari yekuti maigona kutobvunza kuti vana vangu vari kurarama sei pekutanga ndaitomboona vachitomboya nemafoni kufoni yakadai so waiwanepi tangotsvaga utakiyakiya tonarara musombopiwa ka $5 ende motenga chakati sanyoko wana vanongopinda kudondo vafimwa njonje ndenisingazivi kuti ndo zvavaitawo vanavo asi nhasi ndopanda musomande ndopandakatonoti onai zvinhu izvi kuti chii chadaiso pakazouya ndopandatonoti vanavo saka vanavaka vanhu vaimbotaura kuti mafambiro kuti vana venyu ava hatisumanzwisisa mafambiro kuti vana venyu hatisumanzwisisa asi ndandisingagutsikani nazvo but nemande ndopandakazoona uyo achisvika ndikati azvishuwa vanavo saka vanavo vari kutoba imbavha idzi iwe shamwari wataura kumba kwamaipasa amai vataura kuti maimboya nemafoni taura kuti maita sei vanhu kuUshewokunze mafoni chakonotita padza tatengesana zvinhu totengo mafoni hapana munhu wamakabira foni mafoni hazvina munhu watakabira totengo mafoni tatenga mafoni atozongomatengesa hapana munhu wamakaponda kuUshewokunze hapana munhu wamakarova ukutaura chokwadi saka ona zvekuita shamwari dzako unoti tichionazvo zvinari mukochemedze mina ndiane mabhanga edzejindi dzirikwanise kurutsa mpira mukaranga ndiachafuna zvari kufuna kurudziwa kuti zvinhu zvakachiita mabhanga ezvinochiti hanzi nekuti ndikwanise kusunungura vana ndonge vawirirana nemunhu akatadzirwa mawiriro anonzwa vanode vana munhu akatadzirwa nevana venyu zvinhu zvake zvadzoka zvikopiri zvake zvamangwara kuti ndivambe mambavha nekuti kuti atopinda munomudara kuti Sekuru agadzire mishonga akatobhadhira mari yake da anenge achitoida bvoka murimi ngoma nawambenzera saka iye zvamunowirirana naye kuti totsvaga mari yavo tinotongoitawo mari ichoricho kuti tione kuti tingadzosere mari yavo vana vasunungurwavo onai vana vatambudzika zviri zvako zvabwera zvonse zvinhu zvenyamai zvauya zvese zvinhu kuzvitambidzwa nasanda zvipiwa paribe kuzvinangarara kana kuzviona musati ndandisati ndazviona nokuti ava vanga vachiti kune munhu akanga akatengesera akapa vana ava mari ari kunzi ari kuti adoshi ada mari yake asati arilisa zvinhu zvakaita sei zvaakatenga munhu arikume munhu akatenga zvinhu ari kupanza atoti ini ndikudawo mari yangu atori kuvanza we anopindire zvakakangoti nguo zvake zvinhu zvacho ngazviveka tione kuti zviripo zviona varidzi vazvo zvakakwana tinotora zviri pano here zvinhu zvacho ngazvive tiunotese toda kufonga sa iwe chamari uri kutaura iwe wapedza unonzi kuUshewokunze hamusi vanhu mapedza dzimba dzese kuUshewokunze alright fungo yekuba yakatanga nani bhozi munhu tama muri 3 akatanga kuti mumwe kuti shamwari ngatiite zvekuba ndiyani mukuru akati chii Sekuru akati chii chiro takatengesana zvinhu tatengera aingotora mari yakawanda mukuru vanofuna mazizi amabhawa vanofuna zvinhu zvekusvuta zvinakora vanofuna kubambaidza mufitizo mufirikesi hamusi kumwe wawera komana ndati chani mukubuda mbanje nekumwe doro doro munomwe kombanje na mufirikesi vanasvuta mufirikesi ko zvekudhaka mazuva ano izvi dombo rino ndiro zvinavabasa kuita zvakaoma amai ngati zvinhu zvenyu mazviona zvakakwana
pane zvamubuda here kubva kuvanhu vakutadzirai kana kuti zvingava dziri mari kana chii kana dzingava dzamakashandisa pane zvamuri kubuda here kubaza kwakaita vakomanawo apasati pagadzirwa apa indinotoloja vamwe vantu kugara nedhora wakanga wakapaza iri unoda kugadzirwa uchiita mari kuno kwandakauya kwasekuru kuti tigadzirirwe ndechida kuti idzoke ukadozvinhu zvekutanga tanga zvandotoda hanzi chi bvunza kuti mari uya kwandakaita kunoko sekuru wakanditi 150 ndoya wakati warikuda ndo mari yandakauya ndichitobhadhara ine ndakatoita kutokwereta kutoti ndiuye nisi kuti zvinhu zvangu kuti zviiti ndikozoita zvemadhoo izvi ndopamwe pada kugadzirwa udzasi komani zita unodzani tadiwa udza sekuru zvekudiwa namai pane chine zvimwe sakurumwa nemajuru sinarumperero anzi ndozvamunoita ndonakuita anzi mushonga unogona kuti wakwadza kutanga kuchaya asingaperi saka sekuru kana munhu uchinge wabirwa sekubirwa kwakaitwa amai ava vachibva vauya zvii zvavanofanira kuskoita kana zvaunoya nazvo kuita kuti pana vamwe vanozotifonera kuti ndakaona sekuru vachibatsira amai vakanga vabirwa munhu anoita chii chaanofanira kuita kuti auye kuti azobatsirwa mbavha yake ibatwe vasingakunze nyumba idzi kuna vamwe vanonjonja kunjonja napamuromo chaiko ndinge ndichifuna mutupo wako nadzida kupera muntu vanjonja kumbe ava vanonjonja vachiita zvekutora vachipaza nyumba aiwa ndinafuna ivhu repanyumba papinda nambavha ipapo ndozvatinofuna kupera yangu mangwara kurutsiva anzi kune vamwe vanobirwa nenzira dzekutaurirana vanhu ivavo kunyange wanyeperwa zita iroro rekunyepa rakakushandisira vakakubira ndozvatinoda nerako ivo wabirwa kwozoita ava vanoba vachipaza kana kupinda havo nyange apinda hake nepadhoo achitora mumba tinongoda ivhu nepabiwa uya navo zvinenge zvisina basa nezita ungoya nevhu racho pabiwa papo seava vakapaza panenge vapaza pacho tora daga uya navo akurutsa saka sekuru ava muchavasunungura nhasi rezvo togona kutaura navo timbonzwa kuti vaizvifambisa sei pazvizve zvavotoda mumwe musi zvinoda kanguva zvekuti nhasi ndafuna majuri akuvaka nyumba yavo ivhu racho riri nyoro bere yatumai vamai vacho kana kuti sekuru vacho vamhanya anotora pachuru pane dhaga nyoro pakuvakwa nemajuru izvozvo tsvagi vainavo kuvaka pashaya kutaunika muno vanomhanya izvo zvinhu zvindoona zvichuru zvakawanda ikoko kana navo
kana vachazisa vatoona toenda kunzibara kumusha udza sekuru wacho namai acho mazvinza sekuru wacho Mati. vanava vakudikana dhaga pachuru pane dhaga nyoro majuru panenge achiumba pepa pane dhaga nyoro rinenge chioneka pamusoro iroro ndinofanira kuti mutore Sarodi wana. kuti vakwanisa kusunungurwa vakomana Kutorwana kupita. Wanosunungurwa. mufanira kutsvaga nokutokasika Chimanya ine. handifune motikari veifambisa Atina chimanya. dhagara ndorotodiwa takomana usunungurwa Kana mune chekufambisa tibatsirei wana sekuru. Tibatsirei Wakwera na twindi, wakwera na chiyani. mota mashandisa pamaine zvinhu kana mahaya ingo hayai futi mutsvage zvinhu izvozvo zviungane panzvimbo Nari musokomeze, nari kampiyande, chakurenga nano. zve zvoda zvigadziriswe Twake aonanga netwindi twake kuti zvakakwana. ngavamboda isonetara nditi vakatanga vakatarisa uku pane panenge pakangokwirira pamberi apo handizivi hangu kuti churu here wambotarisa kuti pane miti pamberi apo Kana zvechitsvaga pega. handizive kuti churu here kufuna amai vacho mazvinzo here zvikudiwa Wagare pansi. vanogona kuenda sekuru wacho hanzi naamai ava Wagare pansi. vakashandisa mari dzavakashandisa kusvika vasvike pano Twindi twako twakwana. saka mari idzo dzava kudzida Mukaranga twindi twako twakwana. imi amai izvo zvei ndizvo zvese Zvakwana. saka mazano makamuchipikira pastovhu kati Ndachitoshandisawo kamuoka 1 plate katakapiwa panext. nekugara murima kuona kaindivheta bhatiri acho zvese ndivheta vatakura zvese netv yacho zvese zvimakatengesera munhu wani flouraya chemene munhu wani makapiwa mari pazvinhu izvi hanzi 150 zvinyi zvanga zvaita po Baya wacharipo panza pamenoti anokwanisa kuwere. Zvamunomberekene. unotaurana emega kabhaya asi Ari kufuna akuda mari yake chete tadzosero yakapana tarise zvinhu saka mari iri kudiwa apa mai yakawandisa amai avatoda 150 yavo sekutaura kwavaita yavakauya kwasekuru ndo vada kuti rigadzirwe kumba uku pamba pavari kugara pari kuroja lendo ndofunga anenge kuti rigadzirise imba pamba Amaiteta kuti ukumbira kuti ungoita zvekutaurirana bhozi apa mari yacho izvekuti nditi ndibatanzika wana kwanisi. Nenda kutomboitawo mari icho nekwandinombondoshanda ndombotaura nawo ndikakuwanirewo mbijana. Hamukwanisi kuregerera vana womene. Zvinoitika vana indokwanisa kuda kuvaregerera. Asi manje hatimukoni kuti ini ndogona kuti sekuru ngavachiregerere vakuregererei. Inini mari yangu hapana kwandoziona izvozvo munenge matoenda ndizive pamunogara. Ndopandati tinokutsvagirai amai mari yenyu. Ndokumbirwa hangu ruregerero nevanhu vangu atambura kubva manje kusvika nhasi uno tasemo nezvavari kuita. Hapana kana chavari kudya ipapa. Vanongotambudzika saizvozvo. Saka ndokumbira ruregerero titongoonesanawo sevanhu. Ini handinawo zvandaiziva kuti vana ava ndozvavari kuita. Ndaimbotiwo vana vanenge vakabudawo vanyange vaendawo kwavaenda ndisingazivi kuti vachitoendawo kutorawo zvinhu zvevanhu. Saka mai ndokumbira ruregerero. Ngatora nguva musina kumutsanana ipopo vamwe vachapesera wanyaka. anomwana apa akuita weti neweti makatora nguva musina kumutsanana nepezano zvimesa tsvina chaichaiyo mai ndokumbira ruregerero pane zvakaitwa nevana ava ndandisingazviziyewo. Inda kutokumbirawo sekuru kuti mukavaregerera vana ava vazotize here zvekuti hapana chandozoona. sekuru yadzoka kwamuri Asekuru yadzoka kwamuri iyo. hanzi havazotize here vanhu ava mukavasunungura mukavaregerera Zvinonzatidze chinagara dzera ravafara. hanzi tsitsi hapana kwaanotiza achienda kuve vambosvika sei pa Dori saka vanondazipasa denda dori. Vakangotiza munokukwanisa mune makutongowa dzokurodza kaita izvo zvavakaita kana mari yangu pasina yabuda nongodzoka kuti kunoku. Aiwa ndinotsvaga mai mari yenyu ndokutsvagirai hangu inini wacho ndokupai mari yenyu yamataura iyoyo. Ndokupai mari yacho. mune makutotsvaga navo Ndenda kutobatsirana navo kutsvaga mari yacho kuti tibatanidze mari yenyu yamaitikupei. Neinodiwa futi kwasekuru kwachona kuti karamba muchivaemedza muchingoti Nkari yavana vaine ndiripo Zvino manje pakati. apa. Zviri kufuna mumweni wezvinhu kupera. Zvari kufuna iye mutsanana kwavo
kuzokwera kwake achiti ndimusokomeze mamwe matenda kufanana na matenda akanipasa mamwe makobiri kuverenga nano zvekare. Hanzi mimi naye baba amai akabirwa nemimi nekuti mimi akazotadza kudzosera uyu mari uyu paachatanga kunopinda dare futi anenge akabhadhara kuti mari idare. Aiwa ndikuzvinzwa zviri munzeve ndikutozvinzwa kuti ndichatsvaga mari yavo ndisingazivi futi kuti vamwe vatikanzapo vakanga vatenga vachona vawisa zvinhu izvi vaita kuti tisvika vachati kudiwo futi. Bosi ipapoka uyu ari panze kuti arwise zvinhu Ado mari yake. akuda mari yake. Ava maya Vanogona vanota kulastovhi kutambira avakuya hana mari marara. mari idzi ndiyaya but nenhengi zviri papa izvo avanotaura zvinhu zvakumba saka vanotaurana navo ndofunga iye wacho akatenga zvakabiwa ari kuona zvekuita vakomana saka akaona zvaramboka anongodzoka kuna sekuru kuti sekuru vakomana vaya vakatengesera zvinhu zvakadzokera havasati vandidzokera sekuru voona zvavakaita ndomafungira ngo ameni ndazvozvirwadza peno mankwara yangu chaanofuna kuitwa kupera nokubwera dare vanobwera nesikobiri zavo kutanga hanzi nabva inondwadza kana uye akadzoka achiti sekuru ndakabirwa mari ndakatengeserwa zvinhu zvakabiwa zvakazoenda sina chandawana indorongomugadzirira futi anongesa mari kuti anomugadzirira futi nabva inondwadza baba. Aiwa tinotsvaga hedu ndotsvaga hangu mari yacho iwavo vakaporawo ndotovati ngatendetese kumaricho kwachona kwatinoenda. endesa vana munyumba kwavo. Hanzi endesa vana kumusha kwavo kudzinza ravo. Ndazvinzwa sekuru. Ndazvinzwa. Vakakupasira mamwe matenda uri uchapedzisira wazvisungirira imanyoko kusvara. Muchapedzisira imi amai vacho mapinda mudambudziko kusvika kusungirira chaipo manesi nezvikwereti zvavanhu. Ndazvinzwa sekuru ndichaita sakudaro kana tapedza kumbobhadhara zvikwereti zvaamai ava zveshuwa ndotsvaga mari toenda kumusha ndonoti ndauya nemhuri yenyu. kumusha kwacho ndekupi? Kumusha kuMondoro. Vanoera chii? Vanoera moyo. Ambo wapende chapadzwa ndoro. Vashaika. Anobaka nzitafaza vakashaika. Wakafa. Wakashaika ndanangana ronda. Chiani? Nakiyani gomarara. Anzaona ashaika nezviro chamunoti gomarara. Vanga vanitaita kenza mudumbu ndo yakawaita kuti vapfuure. Mbomba wananga waende kudzinza kwavo. Vananga waende kudzinza kwavo. Ndapanzwa sekuru. Varikufudza wana kuvhurira mai. Ndapanzwa. Akambira mberi kwavo varifuna kupeta varifuna kumusoro. Kanzinza vana akudiwa samaproblems ayapere. Aiwa ndapanzwa. Sekuru one zvikuita mwana wangu kari sekuru. Ndibatsireiwo mwana wangu sekuru. Ndajani? Apa ari kurutsa apa. Mbomba nampira. Ayo anoita zvakanaka. Riyorven? Lise mvura. Sekuru batsireiwo vana wangu kani. Torai mvura. Mbomba nampira. Rinyora ni? Tokumbirawo mvura. Nyora. Shewa murusani na mafeti. Wape mvura msika. Ngotizia pari kwenu. Anozani. Unewo zvikita vana vangu kani. Batsireiwo vana vangu sekuru. Batsireiwo kani. Muka. Batsireiwo vana vangu kani. Sekuru batsireiwo vana vangu. Anodzosera zvinhu zvavo. Aiwa tinoita sekudaro. Ndinotsvaga hangu mari yacho sekuru ndoadzosera. Unomparira uchanokweta kwenu kunduja chiano chatachiano. Kwandinombobata uko ndichanotaura navo vandipo hangu chero kambondipo hafu ndodzosera mari yavo vana vangu vaitawo zvakanaka. Batsireiwo vana vangu sekuru. Ndisekunaidzo ndavaurutsa ndavasungwa pena. Hanzi ndichavasunungura ndidagara sezvorauya. Chisira basa pamberi. Imamai mabvumirana nazvo zvataura namai kuti vachakutsvakira imari. Ndanzwa wachidaro hapana kana mbijane. Hanzi mune shoma here? Pari panapa handina izvezvo handina mbijana. Asi ndoimba kuti mari yenyu ndokupa yamai. Mboma na magedi. Zvinhu zvavo zvida kutakurwa kana mati zvinhu vatakura zvinhu zvavo zvinoda kuenda kumba kwavo. Ndotaura nadhiraivha tauya nayewo vatakura then ndozobhadhara dhiraivha wacho wemotikari. Mvura ndisai mvura kuna sekuru. Haima hazvinetsi zvakangoramba nokuziva kwamavo.
Kumbamba na matete. Munongoti ndakudzokera kwewe. Aiwa mari yavo ndovatsvagira mari yavo. Handiregedzi kuvatsvagira nezvikuita vana pamari ndotsvaga Sekuru. Mari totsvaga. Vana vari kusereka. Mtu wasununguliwe munonachisa mvura itsve. Wamva? Hanzi mvura inofanira kuboilwa. Ufaka momo, wamva? Waisa zhinji, wamva? Chakuno kuona yadziya kunge yakutugadzika ukwere nayo murutsiwe wangu. Achaino kurutsa. Mvura yangaiboila mozozi kana mabula mvura yematura ivhiro mozoisa moya mwapo. Asi mvura yemuiwedzere iwande. Chakuno kusereka. Ndoka ndikuudzai dzikamai musafamba usiku hamudi ezvi zvionai zvamakutiitira onai kwamakutisvitsa maisokomeze ndakwasunungura wapera. Hanzi mimi chinyarara rega ndisunungura vana sezvo mimi mawirirana. Ndikufuna mubandane pansi. Ndati mimi mawirirana ndiri mamwana nawo ndizozvika futi kunetsi. Ndizvambe tsvikiti muripirana. Muripirana munhu awane zvinhu zvake zvaakarusa. Wasunungura wapwere kumba kamwarira ndichagwera pano ndikupasa mamwe mangwara. Iwa nari kunzvonjerewa. Hanzi mimi kana makadza kumubhadhara we. Handiri mazvinonesa chikuti ndimi chabhadhara. Uyo achadzoka pano ndichagadzira. Kuyo abereka wako ari kupiwa. Totsvaga. Ndo apa abereka wako vari kupa maini navo. Manino Vanoziva nezvaunoita. Amakuya. Saka okay. hapana itombozwa kuti ndo zvavanoita vanava. Handizvozvo. Hapana itombozviziva kana mai vacho ndikatosvika izvi ndikaenda ndosvika ndinoudza kuti ndokwatazobuda tave kwatasvika tazotosvika kun'anga kuti tinorapisa vanava zvavanga vakuita zvacho varwara nekuba. Havatombozviziva chatokatya madziko nazvo ipapo kuti ndosvika kumba vanhu vakadai so. Zvinhu zvakangoma hazvo ndinokuudzai vakomana dzikamai musafamba usiku hamudi. Hauda kurohwa kana waita zvakanaka. Kana kunana papa wacho ndosvika ndichitisvika nakadai wakutenga dzintu neonya kunjonjerewa mugatana pansi mwaporeketa murudo zvisina mashoko mapamba idzi. Hanzi ndoda kuti kana mazotaurana nyangwe muri kunzoko mimi makatadzirwa nemimi nevana vakatadza muwirirana pasina kupotedzana. Mwamba? Tazvinzwa tisingazoziva pane vamwe futi vari uko vakatenga vacho vari panze apo kuti vanoti kudiwo nazvo. Ndo muchaporeketa nawo munzwanani mumbe chibodzi. Mufanira kumutaura nawo muite chinhu chimwe chete nesi. Saka ndowadaidza. Aiwa munozotaurana navo. Munofanira kutaurirana nawo ndimi munomusekuru avanotaura nawo. Aiwa ndapanzwa Sekuru. Zvikuseni pwelezi, zvikuseni zimuruke dziende kunyumba yanarapiriwa vantu, vapasiwe mangwara, vapasiwe vamwe yadzidziya michana kuti kupisa maningi. Mwanga? Hanzi vakomana anga vatakurwe vaende kuimba iri uko kunorapirwa vanhu. Vapiwe mushonga iwo uchidziya. Ngaisapise, ngaisatonhore. Hatikuzivi kurumu kwacho kuti ndembupi. Nangai straight passage momo. Rumba makangotarisana naye. Narusalesi. Babatirane. Iwe mambara handi ndiona kupusha chingore. Simba nalo. Dai matanga matora waenda naye. Unarustundira be? Saka Sekuru munhu akabirwa mota anoita sei? Nekuti kune vamwe vari kuti ndakabirwa mota yangu ndoenda kupi? Anofanira kuuyawo nechii vabva vazvinzwa ipapo. Ndakanjonjerewa muno muZimbabwe. Aitate nguva bwera. Hanzi mwana akabirwa. Kana muri muno uri pano padhuze muno muZimbabwe. Azvitore nguva nekuti tikakutora dhaga ndokwanisa kungana ndokasika. Ndikufuna avo vekumhiri. Ndikufuna ndowaratidza kuti mangwara yandinourutsa asi mangwara anongouruka nje. Yamwe anobwera achokera gorongoza ndinaa kumupwepwereza mangwara yangu ariko kachana ikoko mhiri. Mutanenge anjonja garimoto ndinari kumupasa
nesu kuti ananga kuti galimoto yake iri kuruka iri kunzvimbo iyi, galimoto yake iri kuruka iri kunzvimbo iyi, anotora galimoto yake. Vari kunze zvingava nonokere pakuti ndinoda kuti ndigadzire kuno, ndigadzira zviri kuno, kana kuti ndogona kumutumira inonzi gas kana kumba maziso angu kuti aone ariko kuti mota yangu payakatorwa ndikaiswa papi, nokuti anokwanisa kutoenda ega pairi ipapo unotora, kana kuti ndinogadzirira nini kuno zvinogona kutora time kuti zviite sezvari kuri kuti munhu abatwe nemushonga adzoke nemota yake. Tatenda Sekuru. Chakunoperera. Zvakanaka zvikuru vangu. Tatenda.